Ngatirumbidzei Musiki, ngatirumbidzei Jehovha. Simudza ruoko rwako uri pauri ipapo, utange kurumbidza Jehovha, utange kukudza Musiki, utange kungorumbidza Mwari, utange kungotenda Mwari nokuda kwechipo choupenyu. Namata uri pauri ipapo, Baba, nezita raJesu. Larusha pradhi mahanda labos. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Ja pradha mahanda labos. Thank you Jesus. Hallelujah. Muzuva ranhasi ndichadzidzisa shoko raMwari nemusoro weshoko unoti mhepo yenyasha. Shoko redu ndichariverenga kubva mubhuku yaVaHebheru chapter 11 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 9. Haleluya! Hama vadikanwa, tinofanira kufamba tiine kutenda mukati meupenyu hwedu uye tinofanira kufamba nomweya tichipira zvinhu zvose kuna Ishe Jesu. Haleluya! Kunyange tichiremerwa, ngatipire zvose kuna Ishe Jesu Kristu. Mhepo yenyasha tichaiona kuburikidza nokutenda kwedu. Haleluya! Kutenda kwako ndo kunoita kuti uone maropafadzo mazhinji. Haleluya! Kutenda kwako ndo kunoita kuti uone mhepo yenyasha ichifamba-famba mukati meupenyu hwako, nokuti kutenda ndirwo rusimbiso rwezvinhu zvatinotaririra umbowo hwazvo. Haleluya! Jesu ivo vega ndo vangagona kukudzikinura iwewe kuti ubve mukati megomba mauri muzuva ranhasi. Jesu ivo vega ndo vangagona kutipa upenyu kunyange tiri mukati mekurwara muzuva ranhasi. Kutenda kwako ndokuchakuponesa. Haleluya! Ngatifambei nomweya kuburikidza neshoko redu uye nokutenda kwedu, tichipira zvose kuna Ishe Jesu Kristu tisina kunyunyuta mukati meupenyu hwedu. Haleluya! Say I love Jesus. Nokutenda Enoki wakatorwa kuti arege kuvona rufu. Haleluya! Nokuti Enoki wakawanikwa kuti iye wakanga akatendeka pamberi paMwari. Haleluya! Say I love Jesus. Nokutenda Noa wakati anyeverwa naMwari kuti mvura zhinji ichauya, iye Noa nokuda kwokuti wakanga achitya Mwari, ndobva afana kuvaka areka kuti iye pamwe chete nemhuri yake agorega kufa. Haleluya! Why Noa akanyeverwa naMwari akateerera? Ndava Noa wakanga achitya Mwari. Haleluya! Say I love Jesus. Noa wakanga achitya Mwari uye wakanga aine kutenda mumashoko akataurwa naMwari mukati meupenyu hwake. Noa wakabva atevedzera sezvaakaudza naMwari. Mvura zhinji yakazoti yauya, Noa akabva aona kuti kutenda kwake ndokwakamuponesa, ndobva aona mhepo yenyasha ichitanga kufamba-famba mukati meupenyu hwake, nokuti Noa haana kuzoparara, asi kuti iye wakazova neupenyu iye pamwe chete nemhuri yake. Hama mudikanwa, chingaita kuti iwewe upenyu hwako hurambe hwakamira zvakanaka, kuti iwewe uve nekutenda, kuti iwewe urambe wakatarisa pamuchinjikwa. Haleluya! Upenyu hwako kana ukahupira kuna Ishe Jesu Kristu, uchaona mhepo yenyasha ichifamba mukati meupenyu hwako. Kana ukava nokutenda, nyasha dzokudenga uchadziona mukati mekurarama kwako. Haleluya! Ramba uine kutenda, ramba uchipira zvose, ramba uchifamba nomweya, usingadhauti, usinganyunyuti, usingajaje Mwari mukati meupenyu hwako. Mhepo yenyasha uchaiona chete. Haleluya! Maropafadzo uchamaona chete. Ramba uine kutenda, uchipira zvose kuna Ishe Jesu Kristu. Haleluya! Mwari wokudenga vachakuitira zvakanaka nokutenda uchadzikinurwa kubva muhondo dzose. Kunyange uchishuvira kuti dai ndava neichi neichi mukati meupenyu hwangu, iva nokutenda bedzi, nokuti kana ukatungamidza kutenda pazvinhu zvose, chose chaungada kuti uve nacho mukati meupenyu hwako, mhepo yenyasha uchaiona kana ukasimudza kutenda kwako mukati mekurarama kwako. Haleluya! Ramba uine kutenda. Mwari wokudenga ngavakuitire zvakanaka nezita raJesu.